you comfortable with Shona language? Yeah, no consultant. Anton Howland. Tangamire nyari pamberi penyu yaunzwana mushabai wa Dennis. Nyaya ndekundituka nekupwanya mira remota yangu. Ndoda kuripwa ne US 5000 nanembo dzako chitupa nemari dar kutaura izvozvo ndimuchadai wa Dennis atsara kuna Anton Howland. Deus, titauro joga com você. Tara garabas. Class, vetsara manga sunzei yomshabaya. Ore. Nandabezo na Mr. Chiringa. Nadie. Sandaiti kanchenda kundaenda. Sanda wona chweni mutu famira chimanya sigaiti. Sapana kuti mutu pakona so. Don't tini pakungu. Pakaswa kwa miro. Ni dore mutu akisivante. Yaba pandaka misa kamira zvishwa vakanzwisisa kuti agara pari kutoenda pasaidi ngatika tidete polisi uyu havana kuramba polisi uyu takamira kudaro ndoni chibagera chiri kunetso riri pasi pemoto ndoni andidzosera kuti chiri pasi ndazomira ndati ndipanoenda pasi pemoto mutoemutwide bhiri ndondaenda pasi ndati hausadaro so kundiwane vazvita ndikwanise kudzosera chacho andikwanisa kuondedzera polisi mupindira nepolisi indri munhu sashadhi ndikandikweitota mhandaneri akutukirira mazvinani zvikomai kutukirira zvisingatumbi ndakatoboti patapamahasumura azvotigaregare panaturondeso zvisingaiti zvinyanzi zvisingamboiti ndanditukira mai vangu vaitukira supa mai vangu ndivage pasisaafrica padhuze nepapo zvakandirwadza zvisingamboiti ndisati mano ndakayamuda zviri kutaurwa Anton. Ndikuramba ari kutaura. It didn't happen. Chichaitika inini ndadriver ndaona munhu ari kudriver so pane kakadhakwa ndamutaura driver angu titles hanzi beta tinofura munhu uyu tinoita accident ndatanga kuita overtake munouya padhuze asati arova ndinzwa ga but asati ndaona kana mark pamota anything so ndapaka ndatarisa mota hapana ndabvunza inda muri kudrive akadai so makadhakwa atanga kutuka anzi mimi angone kudrive mune Ruoko 1 then ndatanga kupikisa manje because inini nyaya iyoyo asi nyaya zvekudrive anditi so ndatanga kushauta but kwete kutuka ari kutaura zvemai yake hapana ndakaitwa tine mawitness futi so also iaenda necourt nezvikurova whatever ndaenda necourt ataura hapana nyaya ndine kwito panapa futi nenyaya iyo pacourt pamusoro yakaenda kucourt ipi? Court kurusape panapa Major Street Criminal Court. Yakaenda kucourt nyaya yacho mambo kuti wakaenda pana ndaudei wangoita zvakati vari tu ingasa yapana kusenga kuchipatara ndinawo izvozvo nditomuda kuti kuti sipie ndakutaura vari midzi dzitari kuti ndakati ita zvamuda kuita but tichaenda kunotora mapepa haunditongova ndikuwadza isina mapepa azokwa doctor hazviti pandikuwadza nyaya yakarusape PP Andoni Wado Howland nyaya yakatongwa musi wa 27 mwedzi wechi10 gore rimwe nyaya ikabuda kuti Anthony not guilty and acquitted. Saka ndo saka munoti chiwa dare kana yakatoenda kuMajor City
iyi haya koti yedu hatibvumirwi kuti kana munyaenda kumejasiti yodzoka kuno asidai yakatangira kuno isina kuenda kumejasiti taiti tinoitonga but honorable Davis makanyangadza nyaya yakaenda kumejasiti ikatotongwa nemejasiti and mejasiti iruti not guilty because ndo anodhila necriminal element iyo criminal singaitaunza kuni yokutuka mali izvozvo inobva yaenda mubraketi yese nekuti irikutaura kuti not guilty nhau zvakaitika pasini ipapo ichizi zvese zvakaitika pasini ipapo zvese zvirunzi zviri acquitted, he is not guilty. Haizoti ichi nechichi nechichi, otherwise tenda kutonda kuti iyo tipuwe kuti zvaitaurwa judgment, but isusu we cannot do that. Nekuti higher court usindoti tipei tipite peruzji madocuments asi dai wanga akabatwa nemhosva then iyo waiuya nayo kucivil now for compensation. But zvairi even kwamuri kufunga kuti munoenda paine pepa iro not guilty, what you can do kana maona kuti muri aggrieved kwakutoenda kuhigh court ndo kuti indobvise the guilty not guilty you is a guilty, then you can come down now to either magistrate or to this court. You can now come down finally guilty, he is proven guilty, but because Pagatres were not guilty, we cannot attend the issue, and it don't compensate on what basis. Ndozvatiri tikati kutuka manje tinoita kuti imi muri kutaura ndakatukwa, iye tomubvunza kuti handida kutuka zvakadaro, mune evidence here inotipa kuti umbowo kuti aiwa akakutuka yachi nezvamai ane chi mazvona yaye kuti inovhiwa haivhiwi, ino yakataurwa kukoti aiwa ndozvatoti mondokomplainera ikoko na mondokomplainera nyaya iliga yakatopera isusu tukaramba takuiringa tena takutoda kunge takuita against superior judgment yayo ivo kana vachiona kuti havana kufara nejudgment iyi kwavari vakutoda kuti vaende kuhaikoti kwete kune koti ivino vakaenda kucivil imwe nzira kupedza mari yavo because you never win it nejudgment neoutcome yakabuda. Saka the best way kana muri kurwadziwa itoitai appeal kuhaikoti kuno kupedza nguva ndozvatoda kuti isusu harisi dare redu, muri kupanzwa here, hatingazivi kuti wakatonga sei, ende isu hatikwanisi kuti tinotora kuti ko mapepa enyu makatonga sei. Anokwanisa kuzviita izvozvo kuti ko makatonga sei ihigh court. Isusu to our level hatikwanisi kuti titi vezasiti wakatonga sei kuno, ande haichakwanisi nekuti umbo irunzi yakatongwa nyaya yacho yese ikanzi not guilty. Even mukaenda kucivil ipapapa vanongotora record iyo nekuti ndo criminal wakapuwa basa rekuinvestigata kudii dai yakanzi guilty, then you can come to us for compensation, go to civil for compensation, which dare ramaisenzesa tichisenzesa kuti no akabatwa nemhosva zveshuwa anodii mambo. Mimi handisi kuramba mambo, handisi kuramba ngagara kuti ndakambozvinditaura kuti koti kana ndichakwinisa pamambo kana zvakadaro noproblem ndichamudzosera kuti koti kuti ndakakwara ndakaenda kwadoctor kana ndiri kwaspecialist
ndozvatiri kutaura kuti kana dei ukaenda ipo pakoti apo hapana riri rubatsiro rwauchandobatsirwa nekuti yakatotongwa iyo that level. Chawava kutoita is to appeal to a higher court. No, it's okay. Most of the